Right, iko zvinezvi nhasi ndine imwe nyaya ingoripo pari kunzi top 10 richest black people in the world. Strive Masiwa apindira palist iroro, apindira Strive Masiwa. Unozati aingoziva kuti munongogara munana Dangote nevamwe wana Patrice Motsepa vatinzi havabve ipapo, vanoramba vakaita se vakabayirira palist iroro. But this time ndatoshamisika onazve nekuti Strive Masiwa apinda. Strive Masiwa ari kunzi ndiye apa number 10 telecommunications kapa Zimbabwe. Handiti munongogara munadzo econet idzodzo muchingoshandisawo ndizvozvo muchingoita uya mune muchingoita. Panamba 9 pana Jay-Z, ndiye akaupa munomukoma murume waBeyonce uyu paAmerica. Business rake riri panapa rinongonzi music pazvatopera zvakadaro. Patrice Motsepa South Africa rinongonzi investment, ndo zvaari kungoitawo. Oprah Winfrey media entertainment, rinonzi zvaanongoita Oprah zvezvo ndo zvine mabillions iwayo. Michael Jordan business, unzi business zvingovharana zvakadaro, havadi kuzotaura ndezvechika. Abdulhamid Rahu 4.8 billion Nigeria. Tobva tapinda pana Mike Edununga 7 billion Nigeria, telecommunication. Ava ndo zvibaba manja. Tobva taenda pana Robert F Smith 10.8 million pa USA. Vari kunzi vanoita zvemainvestment. Aliko Dangote ndiye ari panumber 2 iko zvinezvi, akuduburwa kwa ndiye anga ambogara ari panumber 1 asingabve. But cement nesugar ndo main businesses akakanyorwa. Even chero ane zvakawanda. Dangote ane zvakawanda, sauti, maspaghetti, zvese kani. Iwe chero hembe unotona ariko hana business rasingaite. Chero maspice chero roiko anogona achitobika. Tobva tauya pa number 1 panzi pana David Stewart 11.4 billion ku America. Information technology ndiye ari kunzi apa number 1. But iye kuva pa number 1 pake ari kunzi asiya Dangote ne 1 million pa net worth. Dangote anokwanisa kunge anotori nemari yakatowanda kudarika this guy handiti. But kana vachireta kuti net worth vanotarisa type yezvinhu zvako, empire yacho kuti iri kuweta mari, ndo zvine zvichingowekwa chete. Asi woza vamwe munoona kuzoti but iwe because uyu adiri manje uyu anogona kunge asitori namari yakawanda, mari yake iri kungosimbira ku business rake, empire yake ari yabuilda iye weku America. Arinzi ari kudubura Dangote handiti. But ana Dangote manje dzimwe dzacho anogona kunge vasiri kuperera kuisa zvese maji mumanhingirikini, mari dzavo ziri kana muhomwe futi. Zvinoitika izvozvo zvinhu zvakadaro. And zvinhu zvekuti munhu aita mari kana mabusinesses anoziva kuti munhu anonotora loan mukuziva zvezviro zvakuitika muZimbabwe zvekunzi vamagaya vakunzi vakwereta mari saka yakudiwa. Vamwe vanhu vaifara vachiti akavaka nemari yake, zvinhu zvokufamba pakubudiswa kunzi pane kwakakweretwa mari saka kwakudiwa mari iyo. Saka ndo zvinhu zvinoitika pamaempire, sinye zvinhu zvokuti munhu uzonyanya kubatikana nazvo. But muri Zimbabwe ndangondidarika nepanapa ndichikuonesa zvinhu zviri kuitika. Unoziva kuti maupdates akakosha kuti maZimbabweans mugare muchiziva. Isi ndo kubasa kwedu kuti tigare tichingozivisana. Kana uchingosvika panapa wari first time yako, gara walike, gara wasubscribe, wojoina this family. Patinoramba tichipanana nyaya nezvimwe zvese zvinenge zvichingoitika. Amen. Tell me what you think in the comment section. Uri kuona say top 10 ima richest yapindwa ndavamasiwa. Ndoziva kuti mune zvakawanda zvekutaura pamusoro pa Strive Masiwa. Tell me in the comment section.